yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai maupdates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Pandiri kuuya iko zvine zvimbori yeZimbabwe ndichitaura nemi ndisati ndavhurira flow kuti ndidzi kuti mamwe maZimbabwenziwo vari kuti kudii nenyaya dziri kutora nzvimbo ende vari kuronga zvipi ende vari kugadzirira zvipi. Iko zvine zvindoda kuti tigare taonesana nemi muri yeZimbabwe about the issue yaComrade Nyatsimbamutota avo vakasungwa musi weSaturday kana kuti ndo patingati mugovera 9 vachisungirwa nyaya yekufamba vachipusha nyaya dzesungano yevanhu kuti pange pachiitika ratidziro kana kuti demonstration yemusi wa 31 July. Zvino Comrade Nyatsimbamutota vakati vabva vangobatwa vachingofamba he was in Chinoi asi vakazosungirwa vave muHarare. Vanga vari kufamba vakati Chinoi, Bindura then Harare. So vakangoitawo maskill avo vanenge vachingoita because he is that guy wekuti ari kukopera style ra President Emerson Mnangagwa rekuti kana vachiindicate ku left anenge achienda ku right. So pavanga vachiti ndiri muBindura he was in Chinoi, pavanga vakuti I'm in Chinoi vanga vakubindura. So pavachipedza kuzotaura zvokuti sonenda ndingengena vachingonyarara ndo pakabva ngonobatwa kuHarare and vakabatirwa kuHarare Central Police Station. So apa iko zvinezvi vazoapia mataredzi mhosva zvikanzi beu chandiwana kupi nyaya idzo dziri kupisa. But nyaya iri kunyandorwadza ndeyekuti Comrade Nyatsimbamutota vanga vari kushanda nemalawyers vakasiyana-siyana hatisinotaura hedu mazita but iko zvinezvi vakunzi vari kunomirizwa nemalawyers ehuman rights. Muri yeZimbabwe let's be serious. Munhu wacho ari kupusha number 1 activist ari pafront akumirirwa nemalawyers ehuman rights. Malawyers ehuman rights handisi kuti havaite basa. Those guys they are the smartest lawyers. But ukanzwa pachinzi malawyers ehuman rights, malawyers ehuman rights vacho vanenge vasingapuwe mari kana kuti any fee. Imari dzekuti vanongonzanzi vakabhadharwa kudhara chinchichi. Who is paying my lawyers for human rights? Because Trump aka deactivate mari dzaibhadharwa dzemari dzaienda kuAfrica dzese mari dzaTrump dzichauye. Saka apa kureva kuti mari idzodzi dzako expect kuti government yenyu yeZimbabwe ndo ichinge ichibhadhara ma human rights lawyers. Muri kuona pane nyaya yacho. Saka imuntaura kuti lawyer anenge achipuwa mari kuna Mnangagwa anozoenda unomirira munhu ari kupikisa Mnangagwa. Munogona kuzoti ndotaurisa right ndabhema mhiripiri manje rekedza tipinde munyaya dzacho tidzifambire. Haiwa munhu uzonyanya zviko izvo zvamune muchiita. Pane zvimwe zvinhu zvekuti imimi munoda kunyebedzera kudzungaira vanhu. Nyatsimbamutota ndiwo chibaba wakadai. You know, inini one thing chandakaita panapa when he came to me, you know, I spoke to him. Nyatsimbamutota, who is the author of this whole thing? Ndiani agadzira organizer? Who is the organizer of this demonstration? Ndakamuudzwa nani and vanga ungoti pamunondo pamusasa pamunondo. And I'm like, why imimi muri kungoita skiri rekungoti pamunondo pamusasa zviri kufamba sei? Why musina information yekuti munge muchiziva kuti ndiani akagadzira demonstration but imi muri pamberi mukuda kuningira? Because ini ndakati munhu akagadzira demonstration ngandibati titaure naye timubvunze ma questions ari valid nemusoro. Yoda mubvunza kuti chii munhu anenge aita zvinhu izvozvo anide kunge achibvunzwa anenge achidiwa peace of mind yake. Peace of mind ndo yamuri kukoshesa. Ko peace of mind yefamily dzenyu kana muchinge mazobatwa. I told Comrade Nyatsimbamutota kuti you must be very very careful ende munofanira kunge mune resources anobatika kuti munge muchiita zvinhu izvi because munogona kungosangana netsaona yakadai so. But ndiani akateerera kwandiri, ndiani angane care nazvo. Iyo inyaya isina nebasa rese but ndakarwadziwa because Comrade Nyatsimbamutota munhu wekuti takabva naye kure vachingoita zvinhu izvi. I still remember he even promised us 20 billion a year online. 20 billion
I said I was with DJ Wally by that time, but zvakazofamba nekupi. We will talk about it, but let me speak to someone panapa pachivhitivhiti tinge tichinzwa kuti vari kuda kucontributa kuti kudii. The platform is yours. Mnongoziva kuti chivhitivhiti ndechemunhu wese. My brother, how are you? Yes. You are live on Kulian TV. Mike ndakupai. Tangai nekutorova izvezvi. Ya, tofani chochote. Dambudziko baba munyika medu tine crisis hombe. Yes. Inoda vanhu tibatsirane pamwe chete. Yes. Tigoziva kuti chinhu chatiri kugwisa nacho chinodei. Icho mutakamira sei. Tikanzwisisa ipapo tinowina. Yes. Asi ndiri kuona kuti vanhu vari kuchema nechinhu chavasingaoni asi chiri pabani. Chatotambirwa mazuva yese nevarume vari paya. Ndinoona madhara ayaya akangwara, ari very intelligent and ane intelligent dzawo dzine power manje. Ndinoona ndanzwa vanhu vari kuchema mumasocial media mutereki vachema Traore warasika, Traore waita sei, Traore ini ndabva ndaseka. Vanhu vanoita seka. Traore haana kurasika. Yeah. Traore wazvibudisa zvaari chete zvangasingaonekwa nevanhu vakawanda. Nokuti unoona kana uchipinda ndakorera kumusha uko. Yes. Kana ukasvika padziva uchida kuredza miramba ndikuradzira miramba kwega. Yes. Unotsvaka kadzvinyu. Usina kukauraya kare pedyo ukakanda padziva so kanofamba pamusoro pemvura unoziva. Yes, that's true. Kakakrosa unosvika kumausha ekusero kwao. Usateya saka kana ukakakanda kanofanira kuti kasana kanosvika ukane kanorohwa kudhara nemiramba because uchingokakanda miramba inobva yakaona iri mumvura kusvika mvura yako yobva yakaungira kachingondorohwa yobva waziva kuti apa ndokanda apa kanaka. Saka vana Traore vanhu vanonanga apa vanga vasingazikamunya vanhu chete. Vanhu vava ndo vanhu vanourayisa vanhu vava because vanobuda vopinda muvanhu vachida kuhwa kuti isaidi isingadi zviri kudiwa namadhara aya nderipi. Vanhu vangani ndevapi, pane mabig men here asingadi zviri kuitika umo. Saka time yavanobuda vachicriticize paya vanhu vanobva vatanga kubuda kuti vobva vaita senge vanhu izvo vari kumaka ndo vari kuurayisa vanhu. Saka vanhu vanobva vanyatsomakwa kuti okay tina nhingi opponent ndiye ri kufamba nechi chibhora ichi, tina nhingi opponent, vanhu vavotiveregwa vachiurawa. Alright, but tiri papo yellow. Yes, ndiri kunzwa. But tiri papo, do you know kuti Traore wacho agara angori munhu weZANU-PF? And anambobvira akambozvihaidha. Do you know kuti anambobvira akambohaidha that kuti iye munhu weZANU-PF? Anogara akazvihaidha asi maputira aita pabani hadinga ndeyekuratidza kuti iye ari kune imwe faction iyi. Asi but faction yaitaura iyoyo haisika anga hadi. Yes, faction yacho iri muZANU-PF. You know, epapa tinoti tinge tichionesana, you know, it's an open discussion. Kuti imi, do you think kuti apa panga pane musiyano? Because you know, pane pamwe pandikutaona kungobva tapedza tavengana vanhu tovenganisana pachedu handiti tisiri kunyatsotarisa. Maybe that guy anogona kunge ane something chaari kuziva chiri mumwoyo chaari kuda kudurura kuvanhu. Because ini ndakazvitarisa, why akazongotena from nowhere akungoti hai inini ndadzokera kuna Mnangagwa kwacho handichaita zvachiwenga. Why that one? Chakakonzeresa kuti zvinhu zvavaida zvakaita yakasainiwa bhiriyo iya ndo zvavaida kuti isainiwe. Kana rasainiwa vodzokerawo. Chinangwa chavanga vakaita senge vari kupoza zibhiri ndechekuti vaida kuti timu rekwachiwenga ribudikire timu rekwachiwenga. Ndikonoona chinoitika vanhu vaiva nemari zvokuti ivi njero ndiri ndakadai sei ndogona kuti mangwana kusei ndogona kungotora tisheti yangu ndonoiprintisa apo ndoisa musoro wana kana wachamisa yangu yega ndoti ndiri kuprinta matisheti nemari dzangu. Saka vanhu vanobva vaita senge vaoneka kubhiriva mandiri kuti inini ndakadomera pasiriasi kuprinta matisheti awo hazvikotoreka natime yakambota plus inini ndiro industry yandiri
zvinosviki kupinda matisheti aya hazvikotoreka namari inosvika 1000 matisheti anosvikana kuma15 ndega po ndozionera ndega kuita zvese saka ipapo hatigoni kupa garanti kuti munhu wakaisa picture yachiwenga ega nemari dzake saka anga ari pagenuine no vanhu havana vakakandiwa mudziva kuda kumborikwa kuti mudziva mune hove dzakamira sei chete ndozvakaitika pano naTraore ende vari kuurayisa so chinhu chavo chakabudirira pamaplan avo vadzoka zvingori simple. But but let's talk about nyaya iyoyi faction iriyoyi. Do you think kuti faction yaya inyatsoriwo here iriko here that faction yaya kana kuti hakuna, there is no such a thing yefaction yekuti Chiwenga versus Mnangagwa here? Faction yaya iriko asi. So who are the people vari in the faction? Imimi semaziro enyu maonera mamuri kuzviita kubva day one. Vanhu vari kuniko ndo vanhu vakaisirwa vanaTraore kuti vanhu ivo vabude ndopakabudisa vanageza vanachiyero vanadhara ndo vanhu vekupanga but kuruzhinji inotya munhu ari kutaura iye ane chivinda ari kutaura izvachaona zvakundiita ndi1 chete ndichiwenga. Alright, but alright, do you know let me ask something. Maybe cannot makambozvinzwawo. Do you know kuti Chiwenga akaramba kuti Geza andimuzive? Yeah, position. Ndikubvunza kuti do you know that? Yeah. You know, handiti? Yeah. Okay. So kana akaramba zvatiri kuziva tese kana imi makuzvizivawo kuti akaramba, because I thought kuti maybe zvazvinhu zvinhu zvokuti zvakangoperera mumanewsroom nechimanigini because ini mubvunzo uyo wanga ndobvunziwayo ndewekuisa Chiwenga pakuona because tinoziva kuti Chiwenga munhu weZANU-PF 1 2. Yes. Basa raanaro riari handika harimubvumiri kuti abude pabani nhasi achitaura kuti pasine zvikuitika izvi. Yes. Pasina Mnangagwa yes. Statement ake achitaura paanenge akabata maiki handiti. Yes. Inonyatsonzwika kuti uri kuindepi but haagoni kubuda pabani because position yaari akahodha haimubvumire izvozvo. Akataura matauriro iyawo which means mangwana kusena ndomuka chidodoncha rake timwe pati because kana agonotaura izvozvo ari papa saka tinofanira kuona nebody language kuti iri kuti chiini. Alright, it's okay, ipapo ndakunzwai, but let's talk about this one. Maybe in case you didn't know, munhu anonyora maspeech apresident Emmerson Mnangagwa munomuziva here? You don't. Let me tell you, I know him. It's not a secret. Anonyora naJoe Charamba ne team rake president's office, and Joe Charamba ndiye the presidential spokesperson because ndiye anenge ari mukuru imomo. And do you know that? Anditi right, munozviziva here kuti Joe Charamba is the same guy anonyora maspeech vice president futi? Yes. Saka apa pandachinzwa muchiti hanzi language yauyu inozotaura apa ameno handizivi hangu ini ndine mafungiro ari different anditi, but tofanira kuita mafungiro ari different. Imonyatsobuda side mafungiro enyu ari different than the others so that tikwanise kuwana chi paanoenda papodium anotaura zvakanyorwa. Yes. Zvinoyatsonzwika kuti ari kuverenga. Yes. Ozoita zvake iye zvanozotaura after statement rakarabva naro rine chinangwa nezvako nemusanga nemeeting yake. Yes. Saka ndozvimwe chetezvo nekuna general vanosumuka votaura zvakanangana negungano ravaunganira ipapo asi mumagumo imomo vane mawedzi avo ivo vanoratidza kuti azvocherewo vanozva kuti havana kumanyorerwa vaverenga zvofunga ivo vega. Kuti mukana wawane kutaura ipapo ndo vanenge vanikirikina. Alright, since inini hangu I like General Chiwenga. I don't know if you are a staunch supporter of him or something, but one thing that I want to let you know is that his wife and all those guys, they sometimes listen to our programs. Sometimes, I'm not saying every time, sometimes they listen to our programs and but when I don't mumbotisana chinhu one imimi mune speech here yamunoziva kana kuti mune mawords here yamunoziva avakambotaurawo yamakati apa akunonga asina kuverenga mubhuku andikuziva because in my speeches abazhinji ndomaziva nomateerera almost ese. Do you have any speech yamunoti apa akataura zvanga zvisina kunyorwa pabhuku here? General. Yes.
Like ipi, give me an example. General wakataura ndomunga ndingataura maybe speech matatu andakanzwa Yes. ngati pa occasion matatu. Yes. General. Yes. Pane vakataura yarazaro yayi. Yarazaro anga vangasiri pa podium e politics vanga vari ku church pepe. Ana mudharo yandika. Matauro anoita paanenge awanira mukana kutaura pachaunga. Chero isiri gungano yeGreat Government pamusana meeting yeGovernment. Ndipo panotaura nyaya dzavazhinji. Yes, let's agree on that one. Akataura nyaya yekuti vanga vaenda kurufu kwaMutare uko pavakataura nyaya dzekuburitsa ngoma nedemo vagarira pfumo. Vakautaura imwe I think recent ini yavaitaura nyaya yekuti tipi nyaya vataura mani vataura nyaya yekuti vataura kuti hanzi kana sadza rabi kana munhu achibika sadza atirege kuti mwa upfu usati hwaibva munoenda kotora upfu uona vamwe vadopakura vadodya unoona dziya inyaya dzavo dziya dzina kunyorwa zvaka. Okay, I hear you. What was the meaning? What was your understanding on that one? Already ndikabvunza the meaning ndenda nyeba. Munhu anorongana kuti hande tosongana seri kwegomo uko ndokuna munhu avapa seri kwechuru. Okay. Unoona haisi nyaya yakanyorwa ya. Yes. Inyaya yavari kufunga nokuti vane zvavanozama kubudisa but kuti vanyatsozvibudisa pabani kuti mudharayiwo zvakuti haizvasizve nepozishini yavo hazvavabvumiri asi kana muchianalyza tichianalyza nyaya dzacho dziya zvaka tinozoona nyaya dziri kuenda kupi. Okay. Nesituation iri paground. But let's talk about this war issue. In Nangu, I've been in this industry for a while now. Ndakaona pane nyaya ya general inini general ndomfarira zvekudaro ende vanhu munhu wese anyone ari willing kuti ataure zvekuti inini ndinoda kuti Zimbabwe itese inake ndinomufarira munhu iyeye. General ava imimi ndombokubvunzawo question imimi ndoda kuti mundipindure question iyi. I'm not asking on behalf of general because inini I tried to ask that question direct to him and ndakwana answer, but I want to ask you this question imimi. Why is it vanhu vanga vari ma staunch supporters tingati ma activists ma big ones vanga vari kupusha the likes of nyoka yemabhunu nanhasi achingorimo mukati akazonzi ake anofanira kuitwa extradition wati yakatopasiswa iyi asati ake akwidzwa kuti aendeswe adzosere kuZimbabwe. Then ndo padaita Traore akasungwa ka let's be very honest papa tidi kuti Traore nyaya tichitenderera baazosiwa ke yes. But why general vasina kuzosumukawo kuti vange vachinouya vachinonunura vanhu ivavo tobva tatarisa futi the same issue of Mudarageza akaenda kuhondo munozviziva imimi arwa hondo zvakatooneka nemunhu wese akwete zvekuti imimi munotoziva Geza akanga enda kuhondo. Kuna vanhu vokuti even makanzi maitwa president asi munotonzwa kuti uyu anofanira kuva hero but Geza akafa akaita kunge like hapana munhu afa manzwa but ari gamba. Do you know kuti madays pakavigwa Geza vice president Chiwenga ndiye anga ari acting president madays iwona. Why vasina kumboona kana one wavanongo even to recognize like zvinongoita kana kungobatsirawo even those guys nyoka yemabhunu mukadzi wake akasvika pakudzokera kumukadzi wake mukadzi wake akasvika pakudzokera kuvabereki vake because panga pasina munhu ari kubhadhara marent house and stuff. Why vasina kumboitawo chip in kuti regedza ndibatsirewo even vapana nekuback door not kuti direct mari inongonongosvika kumunhu anytime ingaone vanhu taingocontributa one. Ya ichocho ichokwadi but hano chiri kuitika panyaya chibva zvakatanga ngadzere kubva pamwiri dzecable 3 dzatichitanga handiti munhu akagara adziramba ndigeneral ende general Manje kanditaura panyaya dzodzichacho munhu ari paspotlight atinzokuti any minute vakateiwa because pane minutes dzakawanda dziri kubuda vaputiwapo vazoputiwapo poita dzimwe nyaya dzanatemba ngavamisiwe ngavaite sei saka munhu uya wekuti ndaita chimwe cheexample pichana chekuti anohata chamisa vanhu vakaoneka vanomushora nekapandonyatsoti apangarira hapana zvaifanira kuita because vane vakateya kuti tikarova apa iye anopindira kazvinamutoti vandambata munhu. Yes. Vanodzionera nyaya dziri kure. Vanodzionera. Zokuti pakatanga kuti vana
pana nyoka yemabhuru vayandika munhu wavanga ari pamuromo pavo ndigeneral. Yes. Saka ivanodzionera kuti okay munhu wabafa akatewa ndini hakusi kuda kuba kwamunhu. Ya ipapo ndikuzvinzwa asi aidiwa navanhu vaya vaida chamisa. Yes, ndazvinzwa ipapo. I agree with you. Listen. Yes. Kana ukarova bhoki wadaona kada muridzi wabhoki irove. Rova bhoki ichokwadi. Ichocho ndabvumirana nemi. You know my question iri pakuti chi? Why vasina kuzobatsirwa even legal fees? Do you know kuti mari inogona kutosvika kuma lawyers? Lawyer haambofaka kubvunza kuti ndiwana obva kupika. Do you know that? Yes, but are you telling me kuti vakashaya kana one munhu wekuti warati ganingompo kana $100 kuti asvitse kuna lawyer ari anonymous here? So why vasiri kusapota vanhu vanovasapota vacho vari kuti Nikini who is the real deal? Ndo my question chete inini. Zvokuti tingati here ndo zvakaita kuti uyu mbana uyu masarira artist. Yes, listen kani ngatitaure zvinhu zvine mafacts panapa. Uyu masarira wamukutaura mukuti mutengesi Traore. Do you know kuti akaluza mota yake here aitoshandisa Toyota Aqua? Munoziva kuti Toyota Aqua inoita mari here? Have you ever been in Zimbabwe kubva muna 2016? Mana Aqua dzadzi kana ustorina 10 yaitonzi 10,000 but mukaona munhu achikusimbisa iwo osvika pakuluza mota kuti akwanise kukavha malegal fees and stuff nganga. Let's be very honest. Handi makazvaona pavakasungwa ndiye akazotanga kubudiswa because of anga ana lawyer waibhadhara individual as an individual. Unoona chinoitika ndechekuti kudii ndechekuti inini chinoona chinhu chandanyatsoona kuti no uyu mufana uyu haana agara amboita wakwa general. Yes. Yanga iri ndechekuti anoona kana dakupa example yemufana uyu mufana uyu Cooksman handi. Yes. Cooksman wakabhoyekana nemovement remukomana. Unoziva kuti haana ngorobva mangwana kusina kamukado ndajoina zanu. Nanhasi zanu haidi asi wakachedha akamira kumateresi. Why? Do you know the reason? Ndechekuti yanga iri genuine strong supporter yemukomana. Daso iye kana uyu munhu haazaifanira kungobuda achitaura kuti kwanzi handi kutoendesa zvinhu zvakazozona nangagwa hari iye pasina 2 weeks apo aitaura kuti nangagwa uyechi matara hawana zvaita. All right, but let's be very honest pangu. But I'm not supporting. Listen, I'm not supporting anyone. Yeah. I'm not. It's unacceptable. Yes, it's unacceptable, right? Yes, I agree with you. I agree, Pap. But you know what I'm saying? Vanhu iva magrievances avo makanzwawo here? Ndokona nezvimwe but let's talk about the guy anonzi Cooksman wamamuchitauro. Inini hangu ndakudza ndakati ndine zvinhu in detail ndotoziva kuti ningi akabva because of this and because inini vanhu ivavoka ndine mango ndineti like alright I host ndicha broadcast ndichaibudisa ndakataura naTraore akandiudza the reason why akasiya general everything ndichazoibudisa kana ndawana time. But let's talk about Cooksman wamukutaura. Cooksman ane business rake rakanoenda down akaluza $10,000. Do you know that? Aiwa munogona kamusina kuzvinzwa. Aiwa don't agree kana musingazvizive. Handiti aluza that $10,000. Ndobva ati guys nezvandinoita every day ndobva aweverenga vanhu vanomufollowa and stuff akataura kuti ndo problem endasangana nayo. Kana pana anokwanisa kundibatsirawo haana kukumbira mari. No, I don't want to quote him wrong. Haana kukumbira mari kuti ndipei mari ndidyi kana ndite sei. Kana pane vanokwanisa kundiita seiwo kundibatsirawo. At the end of the day we are all human beings. Recently tati busy kublema Mukanya uchinzi Mukanya mutengesi, Mukanya azotambirire mari yacho vayo and stuff. Ndakataura kuti nyaya yemukanya zviri pa2
he said that vanhu vacho mimi you let him down. Papi pacho I will explain kuti papi. So pana Cooksman hapana akakwanisa kuita chipini achimubatsira. Handiti tobva tatarisa Cooksman zvakambowa akambatarisa vafana varakashi vari kuita zvenhigirigini vari kusapota nhigirigini ZANU-PF yacho ruling party vanopiwa mari every day. But ZANU-PF is the ruling party, ndo iri mupower. Vafana vanotopiwa mari kuti varambe vachisimbisa iriyo iri kutotonga. Vanopiwa everything, vanotokavhirwa. Handiti but handisi kuti zvinofanira kunge zvichidaro. Kuside kwaChamisa munokuti ane power. Listen, Chamisa ndisekuru wangu. Muzukuru wangu, sorry, muzukuru wangu Chamisa we. So ndinototarakati but muzukuru, you know, there was a time but muzukuru, why is it apa usiri kumbotiwo right ne influence yese yonayo munhu asangana ne problem kupati kwako, even ukashare even a GoFund, even like zvakaitika kuna recently kuna madzibaba oshanduko, why can't you share, even create a GoFund? Do you know kuti in one day inenge yatozara vanhu vanenge vatokavha vabatsira munhu wako here, vatobatsira chimember yako. I'm not saying kuti shandisa mari yemuhungwan mako, but your voice is everything. Pane vanhu vakaita sana Cooksman business rake radona anenge achisvoteswa nevarakashenzi kuchemera ka business ke 10,000 panewo isusu kuno kuti kutoita mari yakawanda taane ma stands tapuwa dzimba tadidididi. No, ndoda ngoti mungonzwisisa the pain. We are all human beings, we are all Zimbabweans. Ndikuzvinzwisisa but anotoitika chii kuti matsotse vakangwarira njiva dhara yavo. Yes. Kutaura kuti vanhu vari kunzi vakapiwa chakati handizi. Kwavaverenga Yes. Kwavaverenga havasviki 500. Taikuona ngoti 1,000 kana 500,000. Havasviki 500 vanhu vakatopiwa dzimba. Vanogona vasatosvika 20. Vanogona vasasvika 20. But now the issue here, I understand zvamukutaura point yenyu havatombosvike kana 20, let's be very honest. Handiti but vasingasvike 20 kudaro tikutarisa level revanhu vacho kuti ndianani anda nezvei mupati yacho kana kuti ndeipi value yaanonza kunani kuna munangagwa wacho. But let's be very honest, Cooksman aionza value kuna Nachamisa kwekwe, ngatitaura nechokwadi aishanda mufana uyawe. Kana chero izvi zvindakanaisisika inini mukomana ndomuda zvoicherana nhasi chako mukomana ndo wakuti ndomuda pasi pemwoyo wangu. You see, ndo wafana kuti wafana kwaro wakanyatsa kubata iri vafana vanyanzirika kuti zvinhu vari kuita izvi zvavasiyavo papi chokwadi tutu vafana kuti vatarisiwe. Yes, pana mufana chandamutaurira handidika ndechekuti hapana dombo risingawiri pasi, zidombo riri pamusoro perimwe. Mukomana uya matambira ZANU-PF ndoiziva ende inokushandisa kana yakushandisa chakuchaiwa inoichinisa kublackmailwa inobva yakuuraya. Makoma anofanira kuchenjerera. I agree with you. Anofanira kuchenjerera because hazvikatamadzi kuti mumwe kuti afa aita accident ende kana aita accident uzakozayezvi panofungirwa chini? Panofungirwa genga rekwageneral uyezve kana mwaita accident mazuva yawanawa kubva kwafungirwa genga rekwageneral pasaurawa nevakwake baba. Handisi kuzviramba but inini hangu chandoda kuti maZimbabweans azive, ini I'm the speaker of the truth. Yeah, I'm the speaker of the truth. Handidi kutazve pane dzimwe nyaya dzandisingakwanisi kutaura ndichiita sugar coating ndichida kuti zvirambe zvichingonakidza vanhu zvichiita sei. Pamwe pacho panongoda reality. Traore anombobvira akamboita munhu weopposition. Let's be very honest, since day one inini ndaane 2 years ndichimuziva ka ndosaka ndiri kudaro ini. Zvakafanana general. Unoona general wanditi. Tiri kubati general ndo tiri kubada ivo because ndiye munhu angane kachanzi kekumisa ndo pane nyaya yageneral ndandatoikanganwa nyaya iyoyo. Let's talk about general. Vanhu animona vanhu veopposition, vanhu opposition kunyebedzera kusekerera general vari kuti hanzi general iye akapinda then ndiye anoita se anenge ari soft spot wekuti anokwanisa kuzobvumira election kuti azogona kuzojikwa zvakakanaka obva abvuma kuti ndakuenda kumba because he is a soldier is always soft. Ando nyaya ari kudirwa here neteam rekuopposition side. Chikumbira kuti bozi iye ndiye ane access yekumisa chinhu ichi ndo zvati kuti toda zano no not at all. Handimukuzviona saka zvinhu zvese izvozvo anobva aita sei, anobva aoneswa dhiri kunzi
iwewe because plus anoonesa kuti vanhu vari kushandisa plus do you know kuti even uyo wacho ari kunzi ari kubva ati hanzi cap 3 istrategy kuti ZANU-PF yakaona ikadzoka kuelection izvezvi inotodyiwa because mastrategy akuti asei akuzikanwa saka gatise cap 3 kudelaya istrategy dzekudelaya idzizi ngatimbo chinhu chandiri kushora mukomana uyu Traore handiti isusu tiri bhizi kuti dai tazama kuti timbomutoyatoyavo pa31 yes iye akuuya achidiscourage that move. Man. All right. No. Yeah. No. You might be wrong. I agree with you. Yes. Statement rake manje rabva ratibudisa kuti unyepa nemadza ako takuona. Yes, I agree with you Ipapa. Pota rimwe statement rakabudiswa futi na Stole mazuva apera. Anoratidza kuti kuroverera futi movement pasi yemusi wa31. Ndakabva ndatoona kuti no man vakona zvatiri kufukisa kuti vakona vakakushiwa naMnangagwa chokwadi. Tinoziva kuti unenge wakagumbukira something kana kuti chii but movement yatitora ikaikai kana ikabudirira zvakanaka hatiti yaita success handiti. Nemunhu wanga waichemera Stole uyu wakuti henyu hatigoni kuita movement apa nokana Bruno ari mujeri. No. Machances ekuti abude is very high. 90% high kana kungoti movement yabudirira. Yes. Saka unopa munhu achitaura against that movement. Saka tombotafunga kuti kudii ipapo. Yeah. Ndafunga kuti no nemamani vana vakawa. Zvimadzvinyu zvakandiwa mudziyo da unokuti mudziyo unomira mberi. Yeah, indobvumirana nemi inini ndinoagreea kune munhu wese ane idea yake zviri right because you know zvamutotaura zvikutomutsa umwe munhu aranga asiri kutomboonera engo maonero amuri kuiita nyaya kana ndisingadi kubatsira pane mamwe matiro ndingochita zvina ndingonyarara than kuti kudiscourage. Yeah, I agree. So let me ask you one question because ndandisiri kuda kuti I don't want to add Traore pa this conversation. Ndingopedza ndine michete. Ndoda kukubvunza imi kuri kuti mawana mukana wekuti mukutaura Traore ndeipi question kana kuti ndezvipi zvinhu zvamuda kumuudza direct ngatiti face to face or whatever or direct pa call panapa. Ndoda kumubvunza kuti ndodamuudza kuti Traore soja chero zvinhu zvaoma sei soja ritendekeri vavo varo pfuti. Aiwa chero kakawadhiwa sei ukaita sei soja ritendekeri vavo varo pfuti hazviiti zvaaita arakanganisa arasika hatiti maybe iye ane zvavo unakatika pachitika something ndikangopiwa something ndikanditi kango ndatati maybe ndatengwa zvino nditengwe ndongodhijita manhamba angu magrupu ndonyarara it's very better zvino ndifungidzire kuti arikona yakabhoyekana akatinikana nezvakaitika ndichifungidzira tani kuti ndozobuda inini pamberi ndichitendekera vamwe vangu pfuti no hazvisizvo hazviitwi nemusochi. All right. Yeah, it's fair. I hope you respond. I know most of the times munhu asina again nungwanogara apindura akatodzwa zvaburi kuti ginezvi zvinhu zvakangonaka. Thank you so much for having you panapa. Pane zvimwe zvandasirira. Thanks mama yangu ndakwana sei kwanomukana kuntaurira because ndakawabhadhiwa mani kuti Traore zvikuru chiko chiri kuitika kuna toita sei ndozova madhara avo kusvika pasvika pakapa iwo chaiwo achinda kutora nyika yekuna Smith haana ngoita zviri nyore sezva zvavakaoma chero vatengesi vako vaidotumwa vachita sei vachisungwa vaita sei vamwe vachinonofa but struggle haina kudzokera shure that's why tiri pati ichokwadi because dai vakateta chakuta kuteta matetero atiri kuita isu hadisi tambosvika paida because Smith aitori nemari dzadarika zvikananda yes vanhu vachidhizwa vachitenga vatenge vaita sei but magandanga aingoshinga achitouraya vatenge vaita sei saka zvekusungwa zvana mudhara uyu mudhara Nyatsimba zvese kana kuti vana mufana uyu Mbedzi zvese zvirimo munzira yestruggle toziva tofanira kuchema navo kana nepatokwanisa kuti dai navo tivabatsire it's fine zvakakosha stereki
haikona kuti tinofanira kukona kudzokera shure kana kuti bana isu tega novakomana isu tiri kutambura madhara wagere haana dambudziko chero iye zvitikada kutaura kuti ndara general chaipa vari izvi vanoona kuti hano ini ndakuda kusiya zvese politics nengozvigarira wani achahora mari yake vice iyo yake pamba pensheni ake movheti ane mari dzake dzechisoja hapana musi wachambodya nechomorira isu tite chingochema ichokwadi ichocho saka hatifanira kutipandukirane nezvinhu zvakadai guys hanoma ichokwadi ichocho haibho mupesi wangu wagona. Alright, sharp. Good night to you. Noita. Sharp. So ladies and gentlemen, aiwa tiri kuti chiko zvatanga chivhiti chenyu. Anyone who is willing Kulend, ndoda kupinda newe shamari, ndoda kunyatso. Guys, feel free. The channel is yours. Please feel free. Uyai pachivhiti chenyu, muite zvinhu zvenyu, mutaure nyaya dzenyu, because panapa hapasiti inini, panoti imimi ndime vanhu vacho. You made Kulend. There's no Kulend without all of you guys. You made Kulend. You are Kulend. Ningori mushandi opanapa. Saka guys, if you have something to add, if you have something to contribute, feel free to get in touch with me. Number dozen chibatikira pachivhiti. But nsanda disappear muri yeZimbabwe guys, ndongoshandisa mukana uno kuzivisa my fellow Zimbos vari munyika South Africa ne vari kudawo kuregisterwa ma companies nekuvhurirwa ma FNB business accounts vasina ma work permits kana kuti ma study permits. Ndiri kuti mukana ndiwoyu batai company iyo inonzi Education Research, iyo inova company inotungamirirwa na mukoma Owen, inova iyo shasha pa kuregister nekuvhura ma FNB business account, pa kuregister ma company nekuvhura ma FNB business account kune vanhu vasina ma work permits ne ma study permits. Batai mukoma Owen mutaure navo, namba ndidzo dziri kubuda pa screen penyu. Moti mukoma Owen ndabva nekwa Kulend. Do you know kuti zvine ma advantages kutaura na mukoma Owen kuti vakuregister company vakuvhura FNB business account kana ukavaudzwa kuti wabva nekwa Kulend? Unozviziva izvozvo? Try your luck. Vanobva vakuitira ipapo uri kwauri koko, iwo vari kwavari iwo uri kwauri koko, unozochemei mangwana. Zvamanje nyaya iyi kai yanga ichipisa ndazviziva, asi kune vari kudawo kuramba vachikontinya kuti vange vachitaura nyaya iyoyo. Izvozvo ndabaya chiri pa green, uyai tinzwe, chatsvuka chikakwata chaita red.